Ladies and gentlemen, tadzoka zvakare. Nhasi mutumwa matsangu havana kuuya kustudio vati timbouya pamuzinda webasa pasejari, asi havana kupfeka kanonzi magemenzi. Aiwa, kunoko kusejari kunoko ndipfeke magemenzi. Yes, magemenzi mopfeka kuchechi. Magemenzi wanza kupfeka kuchechi. Kazhinji ndowanza kusajira sati ujira kumakumbo. Asi gemenzi topfeka kuchechi chete. Saka usumutemo kuti kana muchishandira munofanira kunge makapfeka gemenzi. Hauwa usumutemo. Ndisaka ndakatana kati Mwari anongoburuka chero. Chete ndakarova suti Mwari anongoburuka titika. Hapana mandadza kuti tiprofite vanhu. Saka kunoko saka chitoti kuno kuma private kuno vanhu machechi akasiyana. Like funga maona maungano yangaita vanhu panze. Kuti vanhu vanenge vabva vamwe vanamata Roma, vamwe vanamata chichefe, vamwe machechi akangosiyana. Kuti vanhu ndinobatsira panapa vanenge vabva kuchidzika siyana. Saka tingati vichuye makatorwa magemenzi kusejari. Anhu saka chiti kusejari. Kuti kune kuprivate handitika kunoitwa private kuno kuda kuti vanhu vanouya vakapfeka zvavanenge vakapfeka, asi tisingazoda chete kundoti vakadzi vakapfeka timamini kana matrausi ngoti vasunge jira hantemukona. Yes. Alright, ndiri kupaona mutumwa. Tisati tapinda hedu munyaya dzekubatsira kwamuri kuita, mamuchimboteerawo nyaya yamaJeremiah here. Tinenge tichingoona ndochiri kutrenda pasocial media izvozvi. Asi kureva kuti chatinenge tichitarisira isu ndechekuti vanhu vanofanira kuva netsika neunhu hwedu hwechivanhu hwedu. Kureva chikaranga chedu chinodiwa, tsika inodiwa. Because ndiri kuona paipa paita kanenge kufumurana kari kuitika ndemukona. Kureva kuti mangwana ivo vanhu vavo vachiratidza kuti amai vedu vangu vakaita zvakati. Panzari kana pakaitika zvinhu zvofanira kuitika, so tofanira kuziva pakuperera. Kuziva kuti tofanira kuti tiperere apa, tichiperera apa, so kuti nyaya dzingoperera dzingotsikwa dzega kuita kuti asi manje vamwe vanenge vakutrenda nazvo because vamwe vakutotsvagawo mbiri nezvipi naizvozvo. Saka singoti isusu zvinhu ngazvitsvake mbiri nezvinhu zvakanaka. I think kushandiswa kwesocial media kwekuti munhu unenge uchifila kuti vanhu vanofanira kuziva kuti saidi rangu rakamira sei. Yes, ndasanyona kuti isu chitaura kuti kazhinji tasanjiudzani kwamaziko kuti chinhu chakashata ndochinofamba sereki, chakanaka chifambe. Kuda ukaita chinhu chakanaka dai changota one day chakatopera. Saka ukaita chinhu chakaipa ndochinodiwa nevanhu stereki ichocho. Ndosanyitaura pepa kuti ngomaziko muona kuti panotora nyaya dzekubatsira vanhu vazhinji havazvitende, vamwe havatoni nazvo, anozozviita kana ane dambudziko. Asi panapa panapa kuti panapa tiri kurova tine mutambo muhombe wekuridza ngoma panapa vanozara vanhu nekuda kuti vanoda zvinhu zvemafaro pakumwa doro pakuti wasei kuti vanhu vanoda zvinhu zvemafaro. Asi kuti nyaya dzekunamata dzinomanikidza vanhu vazhinji. Saka toti isusu pazvinhu zvisina basa zvinosapotwa nevanhu stereki than zvinhu zvine basa. Zvine basa vanhu havanyanya kuzvitenda. Zvinotenderwa vanhu vanenge vamachuwa pfungwa. Vana pasocial media pazara tovafanira tudiki ana ma2K imona nditika ndovanenge vari busy ivo vanditika pachitedzera zvakasimba. Saka isu tiri kuti dai Mwari atiita zvakanaka. Aiwa mutumwa, ndapanzwa. Matambudziko ari kunyanyouya nevanhu panapa ndeapi? Matambudziko akawanda mukomaziko, like mamarriages, nyaya dzemamarriages dziri kunetsa. Izvo zvando tasvika pakuti tenga duri chairo. Tasvika pakutenga kuti duri iroro. Rega tiribuditse mufananidzo waro. Unokwanisa kupinza nekamera? Alikuwa mukamera. Alright, mukomana wekamera achiendesa duri. Andona tatsvaga duri, muduri momwe mune mapictures arimo. Because kuna vamwe vanhu dzatiri kuona kuti dziri kuita vanenge vakaoma mwoyo stereki. Tunyemba tusingaibve nini. Saka taakudzishandisira duri. Aino kuti ndine mumwe munhu ati baba ndaona duri angasitari testerwa ndobva ndamutestera mari mwezuro. Akaona riri kuspaka. Akati baba duri rinospaka. Asi nyaya kudza kuti kuno mumwe munhu asati arishandisa. Kuno vanhu vangaita netsana chazvibaba vari kunze kwenyika uko tiri kungoprinda mapictures chete anenge vatisendera. Panapa vanhu vari kunetsana nawo chete. Tobayirira mupi muduri imomo tosanganisa nehoko. Iyo pane zvimwe zvakatomira kuda kutopinda ipo paipo. Totorova. Saka duri iro nezvariri kuita ndere mhiko. Kuti munhu akanga achinza anetsa murume andikandi girlfriend ranetsa yakakudya mari yakatiza. Tikangotora picture tikadzura muduri momwe nezvatinamata tinosanganisa nawo wehoko. Munhu atanga kuita zvaanoita sei kutoita zvaanotanga kuita kana kuri kutopenga mhene ikoko. Kana ari munhu ari kuti anetsa kana vanhu vanetsana varambana
tinongorowera mwoyo wavo kuti hana dzavo dziroverane kamwe chete. Kana wanga usingafunge murume wako wotanga kutomufunga, kana wanga usingafunge mukadzi wako wotanga kutomufunga. Saka ndozviri kushanda duri izvozvozvo. Saka duri riri very strong. Paduri apa pangopindwa navanhu vese vese, ende hatisi kungoita zvongoti munhu wese angouya uyatipinda upinde muduri, pakutopindwa nemetsi dzakasimba ipapo. Yes. Saka duri iroro roma1. Saka duri iri mashandiro aro akafanana nepamakambooita hari pamunozoenda nayo kuno kuVic Falls kana kugomo kana zvakatosiyana. Aduri takutaura zvinhu zvihombe. Andinoziva kuti kana kumusha chaiko chaiko vakuru vanoti paduri hapagarwe, rinoyera. Saka duri iro pane zvatiri kushanda, dzatova mhiko dziri serious muduri imomo. Muduri imomo tinoenda back to sender kuvanhu vari kukunetsa iwe, tikazoti waroya wako ndana nhengi torwera mapictures avo mopi imomo, tomaita zvatinoita nawo imomo. Vakapenga kana kuita zvavanenge vaita ndizvozvo, ipopai tikasanganisa duri, ipopai tikatenga mira rerere kuonesa rerere chioneone rerere. Mugona basa vafana mamira ari kumahombe, tine mamira madiki atinoshandisa kupisa muduri imomo nepicture yemunhu futi zvakare tosanganisa nezvatinosanganisa nazvo. Munhu iye kana achinzi anetsa anditeka anetsa munhu iyeyo tinoda kuti aite zvaanoita ari kwaari ikokoko, tinongorwa nemirayiro neminamata tenda rwa nani nawo. Indi kutona haisi utsinye, vamwe vanhu vatoti utsinye ndakana topindira vanhu hausi utsinye, because kune vamwe vanhu vasinganzwi vandaoitwa zvinhu zvihombe. Saka isusu ngatimboitai zvinhu izvozvo. Izvo kune mumwe munhu akatosiya mukadzi nevana anditeka vakutambudzika izvozvi, akasiya mukadzi nevana kutambudzika, akavatiza akaenda kugirlfriend. Tinobva kuti adzoke kumba kwake, tomurwera paduri ipo papo. Kandi mukadzi akatizawo murume, tomurwera paduri ipo papo. Kandi vanhu vari kutokuroya zvine simba iwewe, vanhu votofanira kuti waroye paduri apo. Ndinotona vamwe vanhu ndikabatsira mukomaziko, vanhu zvimwe zvinhu zvaita hazvina kuita baba, tobva taona uchidzoka tokukanda muduri umo futi zvakare. Saka tikatokandawo mwana muduri umo tikaona zvichiita. Saka duri rine mhiko dzarinenge rinaro, tikatorigadzira neminamata mafuta tikarigadzira naro, tikasaka tinje tikangobayirira mukati tikabika zvinhu zviriwo takutokanda imomo todzvura. Saka rine madhezi raro duri iroro, zvoti pamberi apo chaurona risimo rinenge topedza basa rani raro. Alright, ndiri kuona kune rice futi nemazai. Ndanga ndine shungu dzemumbobvudza kuti zvinenge zvichishanda sei. Rice iro nemazai zvino vanhu vanenge vane munyama vaye wakanyanyisa stereki, tinovarwera pamunamato rice upi iwoyo nemazai. Yes. Kwozoitawo kuti isu togeza nezvinhu zvakasiyana siyana. Tine imwe minamato yembinga mapaona yekuti isusu hatingawestereka, tingada kubvunza tingawesterere type yevanhu vana chiyangu kana kuti vanhu vahombe vanenge vauya kuti mabatura kuti business yangu towedzera hatizokanda kuraisi kana mazai. Pane zvatinokuita anditeka zvihombe zvakutosumudza basa chienda kupi kumberi, zvine mutengo wakasiyana izvo zvinhu zvavanhu vakuru izvo anditeka. Yes, kozotiwo pane vamwe vanouyawo wanditeka mukomaziko afanira kuti mangosvikawo wanditeka munenge musika wenyu level musika level yekuti unokushandisira mamatu omazai nechichi andiokuonaka, asi uchitosumukira kubva papi kuti bva ipapo chienda kumberi andimapaona. Aiwa, pana vamwe vanozoti apa vada kuzopindawo kumunamato wembinga totokupinza kana uchinge wakasimba chete anditeka. Yes, unokumwe kubvunza here. Aiwa, hapa ndaba ndatenda ndaba ndabvuma bozi poto dzinosiyara poto dzinosiyara bozi pana mwana kuti masango atombosvikawo tosvika nopika panapa dziri serious dzokuti hauswere kuti tozotenga chakati aiwa anongoti baba itai zvinhu zvenyu anditeka. Mukubatsira kwenyu kwese munhu wamakabatsira akaita pfuma yakati one day munoona kunge akaita upfumi hwekuti tingauti unosvika mari? Mukomaziko vanhu vaane mari, munoona nemari mukomaziko mukati. Kune vanhu vamakambobatsirwa akaita millionaire? Vazhinji vamwe vachiti tonawo nemari dzawasakwanisa kuzoverenga mari dzemunhu. Asi unozvona kuti upenyu hwachinja. Izvi ndiri munhu ari kuAmerica izvo zvanditeka, ari kudaidzira kuti inchazokuratidzai apa nditeka, ari kudaidzira kuti ane mari yanga yakabatwa is almost 2.7 million anditeka. Iye ane zvihombe zvaandiporomisawo zvinhu zvaita mari yakapinda muakaundi nezuro, yakapinda muakaundi nezuro. Saka nditarasira kuti ndichaona uchidhafa uzoziva zvinoita vanhu, ndizozvinoita vanhu manje mukomaziko vanhu mukomaziko zvavanoita. Tinobatsira vanhu vakawandisa nditeka, asi kune vane mari mukomaziko vazhinji vachiona tenda zvoshuwa. Ukaona munhu anotaurisa steki chiri pasocial media
ndiwanenge asina na senti yanditika iye ndiyangu ndiyafuti pana kutaka kuti criticize uzati vanhu vazhinji vana matambudziko chichawo aswere kuverenga zvizhinji apo anongoti akangoona akagutsikana newe kuti uzati hana munhu inorovera kuti uyu ndiwe wangu angwana kundibatsira dambudziko chipera munhu akagutsikana newe kuti Masango zvangu zvinoita anobva atongouya kahwani ende amboswera kana kuti chichi zvinhu zvevanhu vane mari mukomaziko hazvinooneka kufamba indaba. What's the secret? Inoti vanhu vane pfuma mukomaziko vanoti kana vakanzi chakati chavanoita vanouya nemwoyo wese than munhu ane $50 and $50 anobvafunga kuti saka inini $50 ine katenga iminamato tenga iminamato wakati mari yangu yatopera saka asitenda mari yanditika anonyunyuta asati aita se apo that's why unoti chero kumachechi yanditika vanosidha chaiwo vanhu vane mari vanosidha mari dzavo chechedzo vazhinji vachanditika havatambudziki mukomaziko munhu we$50 anenzera kuti $50 etwa munamato nhasi zvinhu zvake zvatofamba anditi akazokuona even next year muchimwa drink renyu ramuri kunwa $50 yangu saka ipapo vanhu vemukomaziko tinomwada mukomaziko because ndo vatinonamata navazhinji vachanditika asi ida kuti vanenge mangwanawo ndo vachatirerawo asi kuti isusu mungavadzidze kuti kana munhu achienda kumunamato ngave nekutenda kwakasimba mukomaziko ave nekutenda kutenda mukomaziko kunodiwa kutenda sokungoziva kuti ano inyu nyasvika kuchechi kwamwari kuchechi so pane zvandinofanira ndiite kupi kuimba yaMwari ndipo paona nditika so akaone kutenda chete mukomaziko zvinofamba zvakaita zvakanaka saka muzati minamata tinochiitaika saka kuona kuti ndisakaona kuti kuduruko takuzokanda vanhu kuduruko inyaya kuti pana munhu azinenge usina kutenda chimanje kusatenda kana kutenda vanongorohwa chete zvinhu zviite anomapaona aiwa ladies and gentlemen ndivo Mutumwa Masango vanowanika panhamba dziri kubuda pascreen apa varoda kuita book ma1on1 munokwanisa kuita maprivate 1on1 oro varoda kuenda kuchechi Mutumwa Masango vanotipa kuti kuchechi ndekupi uye panapa noitirwa ma1on1 nderini panapa noitirwa ma1on1 Tuesday, Thursday neSaturday for free kumunhu wese because kuna vamwe vasingadi kuonekwa vai vanobata time dzavo bhuka time yani yavo oitwa futi ma1on1 anditeka vanongobhuka time yavo uya pasina kana munhu anditeka ungosvika woita nguva dzako utobatsirika anditi yes like tiri kuchina vazhinji vaibva kuti muroyi wangu ari kwamutoko muroyi wangu ari kuHurungwe saka ndoita sei nemuroyi wangu ariko anokwanisire kuti atakwa ariko koko tiri kuataka vanhu ari kurefu tiri kuatoataka kuti michanaba ayo mashoko enye kupedzisira Mutumwa asi tiri vanhu vabate panoponesa mukomaziko vanhu ngavabate panoponesa ende tuti kuti vanhu ngavave nekutenda kuti zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo panapa zvinokwanisa kuvabatsira panapa patoponera vanhu vakawanda anzi Machesa akaimba kuti anzi gomura unowa rada kutimba irori yanditeka rakararamira vanhu vakaita sei wakawanda kureva kuti kuno vanhu vakwira mugomo vachinamata zvinhu zvakaita sei zvakavafambira asi kune munhu anozoda kupasa zvinhu zvipi izvozvo isi kuti isi kuno vanhu vanotenda mukomaziko kuna madzibaba Masango kune vanhu vazhinji vakararamira papi pano kuti kwatiita kuno vanhu vakaponera nepano saka tisitoda kuti Mwari vaite zvakanaka Mwari avakomborere vanhu ngavabate panoponesa ndamboona hangu program yanga muchiita munhu anga achimutswa so akafa so komaziko kuna vanhu vanotomutsa vanhu vakafana patata kuitira live on camera imunomutsa munhu akafa kana munhu afa mukomaziko afa pano vanhu munhu angonamutswa naMwari depend nekuti ari pasituation yakaita sei pana munhu ari kugomera angokwanisa kunamatiwa achimuka achiri kufema kana mweya waenda Mwari ndiye anogona kuudzora Ladies and gentlemen, ndiMutumwa Masango. Varoda kufollowa page ravo futi everyday kunenge kune ma live updates anoitwa everyday. Tinozomashare hedu but kuti muwane firstly unoenda page pavo vanobatsirikana here pama live aya kana kuti pari kubatsirikana vanhu pai pezvo tiri kudzokera nhasi manheru chete pa live pai muchaona matestimony pai ende tu chikunakadza chekuti ku live keke yoku kuno vamwe mboya kuno kwachishora kupeji kwenyu izvozvo vakunyatsa kutenda uku bozi vane zvavari kuona zvatiri kuvaitira papi palive bozi inoti live yedu yanaka chinhu chekuti pautovakwa minamato kuno vamwe vanhu vanoti malive avo vanongotaura shoko chete zvopera mukutira shoko chete isusu manje kwangu ndi kutopa vanhu minamato kuti vanhu vabate panoponesa kusauya kwako kunoku chiri uri kwauri koko tatokugadzira zvinhu zvinokwanisa kuti zvifambe wakuda zvidhavhudhavhu woita uchiti kanditese ndichisvika panzvimbo wosvika panzvimbo. Ladies and gentlemen, vari kuda kukomborwa nemalive aya mofollowa page rakanzi Madzibaba Masango Prophecy everyday tinoshare. Maida basa Mutumwa. Komborerwai.